tonika vatukuenda kumusikana yemunhu musvinwa zvinzo chinovatesa dressing yake ndakasvikadzikama anoenda kucheki tione kuti ndizvere sazonyadzisa ndichika baby bo manje handizvokunyadziso natsogadzira sheti so munhu musvino unoziva mabhebhi chaiwo chaiwo iye ukazvibatira sikanosvikawo nikuchitaurawo chitawo semunhu kwayo handika natsoita takini mushe munhu wekuchechi anojaira kuona mabradha mupfeka masutu handitika gadzira kunge mbutututu tinatsoiti kasikana ndasvika toni ukangoninyadzisa handibvutwa nonyadzisa apo wapinda muchato chaicho mupfekedzeri ringa handitika sikaina ndi munhu anonyadza chomi yes kan hi chomi wangu ndakusuwa shamwari ava ndobhuti vangu kava ndereva pepa boy sikaina ngambotsvaga mari ndozokubatira tempa plus ndodzoka ndi irebo yes kan mtselse ndiribo indonzi yezo ndonzi toni uribo wako ndiribo uri kuona chika izvangufanira kuti apa ndakusofta saka murelationship yaratanga ika ine marules uchange uchiteedzera ini ndikuzvinzwa one unofanira kunditi good morning every day makuseni masikati namanheru unofanira kundisira message kana usina band unondisira please kondokuisira saka wangu ini ndinorova wanzwa chero pamberi pevabereki vako ndinokukinditsa wanzwa ukasatira zvandenda uri kuenda kugara pasi handida kupfuura nemhepo saka uri kuda kudye nokuti apa takutomhanya chikafu ndotenga but ukangonditira fuck up ini ndinorova manje ndiri manjenjenye ndinorova